Dumela bakulu dinyame TGN is here nasi ndambofamba ndimbosangana na Bishop Kevin Nyamakanga ndimonzwo zvinhu zviri kuitika side driver renyaya ende muruzi yazvo zvese zviri kuitika but inini ndabva ndangosiya zvese zvandachingoita mandabva kuSouth Africa ndikati rega ndiuye kuZimbabwe nditaure na Bishop kuti zvakamira sei. Munhu waMwari makadi mukoma kule. Aiwa tinofara munhu waMwari. So inini munhu waMwari cheto ndisvike panapa kuchiziva. Nyaya iripo ndeyekuti ndakanzwa kuti nzi Bishop Kevin Nyamakanga va-abductwa vakarohwa vakaitwa sei. So pakuningira kwenyaya iyi vanhu mabudisiro vakaita vakati imimi ma-abductwa nema-CIOs vanga vatungwa neZANU-PF. So inini manje chinhu chakandinetsa ndechekuti imimi kana muchinzi ma-abductwa nema-CIOs anga atungwa neZANU-PF munoziva sei kuti iZANU-PF yanga yavatuma? Because imimi Bishop muri munhu wekuti munokomenda on zvinhu zvakawanda, ma-preachers vakarasika vari mugwara rakanaka muchingoita sei muchitaura zvinhu zvakasiyana siyana. Chii chakaitika Bishop? Chida kuzwa side. Mukoma kuli and thank you so much. Chamaita ndo chinhu chakanaka chekuuya kuzonyatsobvunza takagara pasi kuti chii chakaitika rather than some other people vanoshandisa makuwa kubonzwa votomhanya voturika chinhu. Chakaitika ndechekuti actually I was not abducted. That's the honest truth. Chakanaka ngachimotaurwa sezvachiri. Tisingawedzere, tisingatapudzi, handina kuabduct. Actually on a Thursday, last Thursday, I received a WhatsApp call. In fact, I missed 2 WhatsApp calls. Then a message ndofana kuita return back to them as soon as possible. So I returned the call and havana kupika WhatsApp call, not as a voice coach. Got my WhatsApp calls. So ndakabva ndazofona vakanditi no pastor tiri kumbira kuti muye kuHarare Central Police Station. Ndikati kunei? Zvikazi mukuuya kudepartment reSewo Intelligence Presence Office. Saka ini pavakangodaro ndakabva ndambozviziva kuti and I was expecting that those things are going to happen because of the mandate and the assignment that we are carrying. Saka taitozviziva kuti zvakadaro zvichaita sei zvichaitika. So tataura kudaro ndakavabvunza kuti what's my security, what's my safety of me coming there. For us tese tinozviziva kuti ukangwera wangodaidzwa nevanhu vakati ano munogona kuuya musatye munogona kuuya nemunhu wamunotrust wepadhuze. I know it's okay, I'll come. So ndakazobvunzawo ma lawyers kuti what's risk yekuenda nekusaenda. Vamwe vakanditi you don't need to go there, it's not your obligation. Vamwe vakati kana muchida kuenda, human rights lawyers vakati kana muchida kuenda munofana kuenda ne one of the lawyers. But tikati it's okay. Saka pandakanzi it's not your obligation not to go, ndakangoti saka there's no need for me to go. So the following day, it was on a Friday now. Then ndobva vafona ko Bishop maapapi because ndandikuenda 9. Saka vakati maapapi, tikati ano ndakamira somebody wandiri kuuya naye ari kubva kuDombosha. Saka ndopataona kuti these people are serious because vakuramba chititiese tuye endeni kuti ndirege kuenda. Zvaitwa kunge pamwe ndine zvandiri kuita, ndikuti ndatyora mutemo, ndoda kutiza, so ndikati aone we are coming. Ndobva taenda, takaenda 3-5 inini and my advisor nemudzimai wavo and my wife and our chairman weZimbabwe Industries Movement. Ndobva tapinda ava 2 vakasara, the advisor vakasara. Ndobva ini ndapinda na chairman and my wife. Then the chairman akanzi mune ndotanzi ma IDs. Ndobva vakanga vasiyo ID yavo kumba. Ndobva vanzi ano endai kuva motora ID. Ndasara ini nemudzimai wangu. Mudzimai achibvanza achimbobuda ndobva vaisa mune another room. Ndobva tasara. Then questioning yacho ndobva yatanga. Saka all these things isusu because that we want to have a Christian peaceful march, which is contrary to what other pressure groups were saying. Kuti a demonstration, a protest. Ours was not a protest. Ours was not a demonstration. It was a Christian peaceful march. Yes. So vaikubvunza on behalf of vakana yenge nyaya yekuti muri kuda kunoita that demonstration. Yes, the question not a demonstration, that Christian chakanyanya ku driver ma security agents ndechekuti pane ma pressure groups
vainyora maflyers ekuti demonstration protest every Zimbabwean, we are going to protest military, tine backup military, tine backup police, tine backup echi andimona. Saka inini ndine mamavideos andaita ekuti tanyora tsamba, we wrote 36 letters that we delivered to different embassies and different individuals in the organization, and also written 3,000 letters that is supposed to distribute to my churches. So it was like Zimbabwe Intercessors Movement was on front. It was like we were the first of whatever was going to take place. What's going on? Saka vanhu vakawanda vadati vaprotest vakawanda vane language yavaishandisa imwe like we demand imwe language iya yekuti it provoke. Saka ataitarisira kuti even security in nation inofana kuramba yakanyarara when such a national event wants to take place. Saka vaibvunza kuti one, where are you getting my resources? Secondly, who is your funder? Munani military, munani ku police force, munani ku CIO. We were asking all those questions, and my point was, our answer was, and my answer is still, we had no any backup except the backup of God. Whatever we used, mari dzataishandisa dzaibva kuma Zimbabwe Intercessors Movement ndova sponsor. But Bishop, tisati taenda kure nyaya iyi yaklika zvinzi makabda rinenge rangodhirama rinenge richingotaura vanhu vanhu vanenge vachivari pakutsvaga mari. But imimi march ini kunzi yemaida kunoita yanga inyasori yechicha zvese because ndakazonzwa futi nemaruma zvinzi bishop wacho vanonzi vakanzura bishop wacho vangadoenda kusadhaki and stuff. Yanga inyasori yechicha. Our mission was for fact finding. And it's only kuti vanhu when they are not led by the spirit, can led by my emotions. My decisions are serious. So it's also our mission was for fact finding. Because a SIOM report. So we're saying we need to approach them. Because we are saying we need a dialogue. We need peace. Whatever we are doing, peace must reign. So we need to engage all stakeholders. So how do we engage? We wrote petition, letter of petition. We are petitioning them. But no, guys, we want you to come and sit down. Then each letter we send a SIOM report. So we're saying no. Zambian embassy, Mozambican embassy, ambassadors, Magosi with His Excellency Magosi. Yes, exactly. We send him a petition. We send them a petition. It's not just we just wake up to Zimbabwe. Then we wake up to demonstrate. The arm of the law will overtake you. Yeah. So for us to avoid the arm of the law, let us do really constitutional. That's why we wrote my letters. Because we want to do effective. Tractor ikafa. Amumani kubvisa engine. Fault finding. Kuti muone kuti chaita kuti tractor izo mbumba chi atingomai kubvisa engine takutoti zvadhakwa. So this was our move. And then we were saying, particularly, we are seeking kuti my major stakeholders like Mr. Munangagwa and Mr. Nelson Chamisa, whom we believe are the major stakeholders in this saga. They must find each other and have a dialogue. So this dialogue is being initiated from a church point of view rather than from political point of view. All right. Now ndazvibata Bishop tikunyazonzwisisa tese zvinoitika papolitics dzedu dzemuZimbabwe zvese makaona vanhu vakawanda takarasikirwa navo because of zvinhu zvakada kuita seizvozvo. Ende Bishop ndakakutarisai muri munhu wekuti akadaidzwa naMwari ende ndinotombotera mamwe masermons enyu ndichiona munodzidzisa zvinhu zvakasiyana siyana business and stuff zvekutoti hatikwanisi kuti mutaure kuti munoita mabusiness echi but apana zvinongooneka kuti you are a successful businessman izvozvo zvese izvozvo hatidini ngirikini imwe inenge iripo. But why imimi makutanga mamakuchoose this path yekuda kunoti munokorektana nezvinhu zvepolitics izvi? Hazvisi enough here zvekuparidza shoko raJesu raMwari ramakadedzerwa imimi kana kuti kufira Jesu hazvisisiri enough here kana kuti mauta suicide mission inoda kukurumidza
kuzvigoisa Oh, because oh. of these guys because it's a risk. All right, it's only kuti people does not really understand how God operates. We can never separate God from politics. We can never separate God from, and it's only that we have a dead mind that politics, it is a dead game. Politics, it is not a dead game, but politics has been made dirty by dirty-minded people. Politics, it is not a dead game. So we are saying kuti isusu, it's understanding kuti we are all equal before God and man. Mwari pavakakusika mukumakuliyandi vakakupa authority and power, not over another man. God has given you dominion and power, not dominion over me or me having dominion over our brothers. It's dominion over God's creation, not man. So you and me, we are all equal before God and the law. The law, you're talking about the constitution. So isuso, when the Bible says, kana vanhu vangu vanodanwa nezita rangu vakaita sevakanamata, vachinamatirei. Why do people have to pray for the nation? Be it Zambia, be it Malawi, be it States of America. Why do people pray for the nation? It's biblical, it's scriptural. But only people were instigated with the fear. But it is our right as believers to pray for the nation. It is maprofita tisu tinogona kuti a politician akatadza is corrected by a prophet, is corrected by a man of God. It's only good my politicians sometimes they don't want to agree. But my man of God carries that mandate. All right, Bishop. Last time ndichitaura nemi ndichiri kurangarira panga pachangopera ma-elections pane zvinhu zvakawanda zvaitaurika tine mibvunzo yakawanda yatakatombokuibvunzai ende yakanyatsotenderera nyaya iyoyo. Maitaura muchiti God is on the move handiti taapapi how far Bishop, because last time pane zvamakatotaura makati yakagadzwa but kuna achazogadzwa and stuff muchirangarira that conversation yatakaita taapapi manje how far because tarisai zviri kuitika zviso opposition ngekini tingakuti muZimbabwe zvaizvo hatina strong opposition. Okay, we are the answers to our prayers. That's the reason why that we cannot just pray without action. In our action, we say that we take action because we have seen that even the opposition politicians have let down the people of Zimbabwe because they were doing politics for their tummies, not politics for the heart of the people. So we said, no, as the church, we want God to fulfill his word. Nesu and other men of God. So we need to apply action. That's why takazoita resort kutinyore matsamba so that we bring these people kuti vagare pasi titaurane. Unfortunately, vanhu vakazozviinterpreta zvisirizo. Then we had to temporarily withdraw so that we allow politicians to take off. No, we are saying since my politicians are wacho nevamwe ma pressure groups vakatora zvinhu sirizo, and I tell you what, Mr. Kuliat, vamwe vanhu vakaona chinhu zvataita kunge we were advancing our own political agenda. Adimruona, yes, there were some other people vaitofunga kuti Nyamakanga he wants to out to be opposition politics. Animal. So it's not that let us withdraw. As we withdraw, I just want to tell my politicians their position, their office. But we wanted to help every Zimbabwean so that we have a better Zimbabwe. And vanakazostora says serious. No, andina edu chekuluza. Let us withdraw. Alright, Bishop, ndisingakupedzerei nguva yenyu. Mukasangana na President Emmerson Mnangagwa nhasi ndapi mashoko mungada kuvaudza? If I meet President Emmerson Mnangagwa today, I would tell him that they have to sit down with other opposition politicians. Because by the end of the day, I'm a Zimbabwean, you are a Zimbabwean.
He is a Zimbabwean. They are Zimbabwean. We are one family. So we want to seek peace for every Zimbabwean. Saka iwo vakagara pasi nedzimwe hama zvinogona kuti atirambe kuti uye futi tinofanira kugamuchira kuti pane zvinhu zvakatogonekwa naPresident Mnangagwa kozoita zvimwe zvavakatadza. Atirambe futi kuti iko kuopposition kune zvimwe zvinhu zvakatogonekwa naChamisa kozoita zvimwe zvaakatotadza. Yes. Saka his weakness and his strength, their weakness and their strength, if we put them together, togona kubuda nechinhu chakatimbi chinobatsira nyika ino. Alright, makasangana na Advocate Nelson Chamisa ndapi mashoko mungada kuwaudza kuti masangana face to face like kuwaudza kuti he has to speak to the people. Let him come out and speak to the people. Thank you so much for tuning to the show. See you next time.